Kulienji zvise. Ndanzwa muchitaura naApostle apa iwe naDJ Holly. Ndiapostori wekupika, mupostori wekupi iyeyu anoti musava one sided asi iye achitova one sided already. Ndanzwa kutaura zvokuti 20 chakati vakarohwa zvakazodai zvikazodai. Iye wakanga achiwina here? Uri kusaidi kupi iyeyu kana achiti mimi weneutral? Iye achinyatsotaridza pachena kuti iye muZanu PF. Zvine kaviri. Zvimwe zvacho ndezvekuda kuti vataure nemi vachikuloketai vachida kukunzwai kuti munotepfenyura muripi. Zvimwe zvacho haana musoro mufundisi, nenga kana kuchechi kwake kunotonetsa kupinda, hatingambotendeukiko. The reason why ndichidaro ndezvekuti haugoniwe kuti uyai norunyararo. Unoziva ini handisi kunzwa njere dzemurume uyu. Uyai nerunyararo kuvanhu vakati 2008 vaienda vachiti munhu chuza kuva nelong sleeve kana kuti neshort sleeve. Wakanga aripi murume paitika zvinhu zvese izvi anoti tinde nerunyararo kuvanhu veZanu PF? Wakaita seko? Sarudza kuda chioko chidhindi kana kuti ichi chakati rebe asi chisina chanza. Munhu wobva aramba akanyarara, wobva wadambura rumwe rwacho chidhindi, rumwe rwacho rinosiya rinongobviswa chanza chete. Wobva uchitaura iwe wodaidzira nomuromo wako uri mufundisi kuti ndaine peace. Iwe shamwari, iwe usaita zvinhu zvisina basa iwe. Vanaita idzamara avo yo mudzidzisi akangoshayikwa nanhasi. Ava vana blessed Muhlanga vanongosungwa for nothing. Vana Chingombeko zvino vakagara 11 months ari mutirongo asina kumbotongwa, asina kumboona fesi yaMajor Street, akangovharirwa chete. Iwe uri kutinde nepisi kunani iwe? Uri kuda kuti taure zvakanaka tichinyengererei? Wakaita seiko murume uyu? Unonzi aniko iwe? Tenda nepisi kuvanhu vakadaro ivavo, kungovharira vanhu 11 months. Mobva manzwa kuti mai vari kurambidzwa kuenda kuEngland uko nenyaya yekuti vanongopfigira vanhu mumajere vasina mhosva. Mobva mati akubudisa vanhu ipapo, kana vadzoka mai moya modzorera vanhu mukati. Tenda nepisi, tosora tichinyengerera, tonyengerera rinosehwa nei kuna baba vaya iwe? Hapana imwe nyaya yandatozobata futi yokuti mufeso yanga achida kudzikanwa nawikina uchivhayo apiwe mari. Ingoendai, unokupai. Chingoendai straight mosvika moti sei tiri kukumbirawo mota. Munopiwa. Izvenyu zvokuda kutanga maita senge munoda kufutsira moto kuti vanhu vatsike vachiti hapana moto tobva tatsva. Imbobva imbosiyanai nazvo izvo mukuru imi. Siyanai nazvo, musada kutanga kukumbira nesu imi. Musakukumbira mota kuna chivhayo nevanhu imi. Indai mega nomuromo wenyu, magara maapostori, mafundisi vese, mabhishopu vese, muri vatengesi vere mesemi. Makagashira mota, munogashira fufuro. Vanhu vanoverenga bhaibheri muchinzwa kunzi kugashira fufuro hakutenderwi. Hamuna kumunzwa tezvara waMozisi achiti tsvaga varume vakachenjera vaunoita magavenasi. Hamuna kuinzwa nyaya iyoyo. Mozisi anzwika mbiri yake, regai ndikuyeuchidzei ini ndinoziva bhaibheri. Natezvara vake pasi rese radengenyeka nokunzwa mbiri yakaitwa naMozisi kuvhura gungwa netsvimbo nokuivhara. MaIsraelites maEgyptians akapera kufutsirwa nemvura vakafa. Mbiri iyo yakafamba kusvika yasvika kuna baba womukadzi waMozisi, kwakanga asiya vana vake. Ndobva vati regai ndimboshanyirawo mukuwasha wangu. Vachisvika vakashaya nguva yekutaura naye, because waiti kubva makuseni kusvika zuva ranyura wakanga achitonga vanhu. Baba vacho ndobva vagara vakauya neidea inoti aiwa, mukuwasha wangu haungazorori, because tarisaone sangano riri kukura kai. Chiita so, tsvaga varume vakachenjera vasingagashiri fufuro. Zvino iwe ndowoita vatongi, nyaya dzavanenge vakonewa ndodzozounza kuHigh Court inova ndiwe. Fufuro, panyaya yangu iri panyaya yefufuro.
muri kugashira fufuro ipapa mudhara muri kutokumbira fufuro blazi musada kuita senge muri kuda kutanga kuita senge munodzungaira wamuri kuti asenge achinyengerera. You think vanhu vangaswera vachinyengerera kugurwa maoko tonyarara kuurayirwa maheadmaster kuuraya headmaster kwakuitirega vana vechikoro nanhasi mundangariro dzavo hazviperi kurasa pasaidi pechikoro kuti vana vechikoro vaone. Vanhu vakadaro ndo vaunoti vange vachinzi makadi baba vani ndakabarwa namunangarwa iwe usataura zvisabasa iwe wakaita seiko murume iwe usingafungiri vamwe iwe uri kukumbira mota tatokuona kudhara usati watombotanga kutaura zvauri pazha izvozvo tatozviona kuti uri kukumbira mota uri kukumbira mota kumbira zvakanaka. Vana kafupi vakangoenda vakangoti aiwa mufeso wangu iyaya wakandipa yakakurumidza kusakara nehwahwa hwandaimwa ndipo imwe nemari haana kupiwa akangopiwa. Kumbirai musaswera muchida kutitaurira zvokuita senge munokumbira chikabisira muchivanda wiki neyo haanei nazvo zvinongo mukangotokumbira especially achizwa kuti muri vafundisi vanozonamatira nyika kuti ibve zvigananda unobva atokupai kuti musonwe muromo murohwe nemamiriyoni musafa makataura kana one word rinoita nezvokusunga pamunopiwa mota handi munobva mati murarame nekusingaperi. Mwari nokudenga ngaakuitirei zvizhinji akuwedzere mazuva namakore eupenyu norugare muchinamatira munhu anouraya nyika yese. Kune vanhu vangani vakafa imi vamunoziva imi baba imi vakafa vangani vanhu vakafa. ZANU-PF yakambofa yakapa mukana kuna kuCCC wokukambena. Saka moda kuti isu tibve tanzi futi uku tiri kubatirirwa kwatinofanira kungovanawo rubatsiro rwamahara tichitaura zvatiri kuita sezvatiri kutoita izvezvizvi. Mobva mati bvisai zvese zvimwe zveitaurwa izvo go there politely. Baba ava ndokwa mwana wakwaniko baba yava muri mwana wakwani baba imi pindurai papa pakuliende apa mundipindure ndigokupindura izve ini ndokuudzai chaizvo chaizvo tineta tokuonerai kudhara kuti kukumbira mota uko hatindi kunoenda kuchinokumbira kunani tinonyengerereikwa kumana kuti isu chingourawa tagara izvezvi kutotaura chitaura free kutaura kudai chitotaura zvatinoda usafungidza kuti hatidzokeri kumusha kuZimbabwe tinodzokera kumusha kuZimbabwe pate takatongozvipira kuti kana takakutwa nehondo yaSmith tikaurawa naivava. Iwe just imagine vanhu vanoti isu takaenda kuhondo tikakutwa nezvikopokopo tikakutwa nezvimbambaira tikakutwa nei tikakutwa nechando tikakutwa nemvura dzichinaya tiri musango tapedza zvese izvozvo. Vanhu vagara vanoti tagarika manje muvengi waenda ivo voita door to door vachiuraya magenerals. Iwe unoda kunyengerera chiko uri kuda kutiti baba kunani iwe magenerals achitwa door to door achiurawa achipera iko zvinezvi vana Geza wakarwa hondo akagara kumusango for years and years achigara musango hoyo nanhasi unongova musango nokuda kwevanhu iwe woti tinyengerere. Uri mwana wakwani iwe wakadaro sadaro sada kutitaurise tatakamboti tisingadi kutitaure but tinenge takuzotaura nenyaya dzekuti munenge muchingobuda muchingotaura zvisinga toda kuteerera nyaya dzine chokuita nerevolution zvinotibatsirei murevolution zvokunyararira vanhu vasina. Saka wanga uchiti imi hamuna pfuti hamuna chakati hamuna mapurisa hamuna masoja saka muri kuda kuenda nei. Tiri kutoenda kane mashoko iwa sezvauri kutongonza handi watobatikana iwe kusvika watozobatikana kusvika waita wokuti uyatite conference ko wanga wamama nokushatirwa. Tiri kutongoenda nemashoko ari kutoenda mufeso wangu tiri kutoenda ende vanhu vakawanda vakuzviziva manje zvakaitwa naMudhara Geza. Chero Mudhara Geza akandovata hope kuti kupu hatisina basa naye zvakatotanga izvo vakatopedza vasingazivi chinonzi revolution ndo vanoramba vachiti Geza uripi Geza uripi. Vanoziva chinonzi revolution wakatobora buri ranga risingambobviri kunzi ngaborwa nomunhu iroro hapana waipataura payapaya but a lot of people now have got power kutaura vane courage nestrength yokutaura zviri pamwoyo pavo vachidududza pakaoma pacho vachipadziura. Munangarwa achizvinzwa Tagwirei achizvinzwa unonzi ani uyu unongotaura chirungu chisina nebasa uyu achizvinzwa ndo zvatiri kutoita izvi tonzwikwa. Ukaona vaibva vanhu iko zvinezvi tikati varume handei mustriti munozara maida kuti tingodaidzirana toudzana taiudzana sei kana pasina social media. Mune muda kuti tiudzane sei kana social media pasina toudzana sei kuti toda kuenda mustriti uye chatiri kuendera ndeichi. Vanhu vanofanira kuziva kuti vari kufambirei
akonongeta sevanhu vezanu vanongotorwa nemabhazi handei vongozara mumabhazi vachingoenda ungonosvika wopiwa chicken yakabikwa 1 week ago wopazha zvapera wodzokera kumba kwake arya chicken ini yakaora wopazha wodzokera kumba. Hatina kudaro isu tine njere tinotoronga nemarongero semarongero atiri kutoita ndozvatiri kutoreva izvozvizvo tiri kutoita saizvezvi semaonero ari kutoita ivayaya tiri kutotaura ipapapa tichitonzikwa ikoko kunana DJ Holly tichimbovatakana navo futi tega tichimbovatakana chida kuonesana chito kuti uyu chigananda here kana kuti uyu ndewedu pasinayo. Hakuna kuti ungatiudza kuti usati pasine iwe wakaita uyu ndiani uyu iwe Kulent ndiani ko murume iyu anonzi ani ari mwana wokwani futi akazvarwa kupi unoita nezveiye ndiapostol zvemashuwa here kana kuti unoda kunzwa vanhu do you know kuti ndiapostol zvemashuwa kana kuti ndevaya vamwe vanoda kungotozama kuzokumbira mari chivhayowo futi time hangopi maapostoli asina simba unopa anoziva kuti kana uyu akanamata unonzwikwa naMwari uyu because une power unonamata zvamashuwa. Kana muchingovati maapostoli kutotsvaka popularity kuti uonekwe kuti uriko umwe anonzi apostoli chakati anoda kupiwa mota kumbira mushe. Saka kuti juruja hatisi majuru isu unoti juruja nerunhoko tiri majuru isu uite mushe wewe paapostoli wewe ita mushe mufesi wangu pindura kuti iwe uri kupi unonzi ani unobvepi uri mwana wokwani wakabarwepi unoita nezvei sofa bo tinourirana tichinzwanana.